Tinokuchingamidzai zvakare vatariri veSlyMedia TV. Zita ndinonzi Simba Rashezvidza. Tiri kuenderera mberi nenyaya yedu iya yekufambira masquatter camps akakomberedza Harare, tichikurukura nevagari vemo, tichinzwa kuti vari panzvimbo iyi vakauya sei, zviri kufamba sei nekugara kwavo. Takazotora rwendo rwedu tikaenda kusquatter camp iri kugotsi kweWarren Hills Golf Club, pakatarisana neNational Sports Stadium. Takakurukura nevagari vepo. Vamwe vatakakurukura navo pamusi uyu vakatikumbira kuti tisaise zviso zvavo pachivhitivhiti. Ngativanzwei vachitipawo divi ravo renyaya. Kuita muno tikugara zvakanaka hedu, asi hatina pekuti apa ndo pedu patakagara. Vamwe havana zvitupa, vamwe vane zvitupa. Mhuri yamuri kuona kugara munomu akusi kuda, asi nekuda kwokuti zvinhu zvinenge zvakatiremera. Kudzimba tinako kunana vabereki vedu, asi nekuda kwokuona kuti haukwanisi kunge uchigara papi pavabereki. Vabereki pamwe pane zvinenge zvichiitikawo, unenge uida kuedza kusununguka kuti arega ndimbonofurwa hangu nemhepo, asi nekuda kwokuti ndo patakati panapa ndikaonawo pekugara hangu ndakasununguka panapa, zvinhu zvangu zvinogona kundita se. Titori nezvikoro zvatinazvo zvokuti vamwe tikabudisa masertificate zviizvi tinotokwanisa kuendawo mabasa epamusoro, asi nekuda kwokuti zvinhu zvinenge zvakaoma hatina mabasa kwatinowana mabasa acho. Because ndikati ndawana basa racho ndine certificate, mwana ndibudisa mari ina handina mari yacho kwandinoita se, kwandinoiwana ndinoitora kupi ndichidawo basa, ndobva ndanzi wobvisa $500 ndinoiwana kupi, handina kwandinoiwana. Saka zvinhu izvozvo ndosaka makona takugara semhuri kuti arega tiungane pachikona chedu tisununguke hedu patakagara. Mhuri nemhuri dzoda kubatsirwa, tichida kutobatsirawo kuti unai mhuri dzese idzi, hama dzangu idzi, hama dzangu idzi, hama dzangu idzi, hama dzangu, tichitoda kuti tisununguke kuti ndiraramisewo mhuri yemhuri. But tisina kuti patinoona kuti apa tinobatsirika nezvipi, kana ukatitsvagirawo mai kuti ita izvi industry kuti alright uchengetawo huku, unodawo agriculture, unoita nezve unogona zvipi, towanawo pekugara pari safe pakatisunungukirawo kuti anoti kuti tiri safe, but kutoti tihwande kuti apa ndo pakatisunungukirawo kuti ase kugara. Ndosaka muchiona kana vamwe madhona vanouya vanotibatsira toziva kuti apa pane mhuri igere papi, igere apa. Hatirwisane, hatirovane, kuchengetedzawo patete takagara, tibatsirikane. Dai vatibatsira, kana tikwanisa kutibatsira watibatsirewo, watibatsirewo. Kana kuri kuti tsvagirawo pokugara pakasununguka, shawe unogara apa, iwe ugara apa, iwe ugara apa, iwe ugara apa, tinosununguka. Kuti tisununguke moyo wedu uite se, tinotenda kunovhota, vamwe tine zvitupa, tinotenda kunovhota, asi pekugara chapo hatina. Ndosaka makatona takazvigarirawo hedu metu, matakati munhu patogona kuita kuti titese mumwe nemumwe papa tikatasa mwana mwana mhuri yake. Vana vanoda kuenda kuchikoro, mari yacho tinoiwana kupi, hatina. Techingoitawo zvedu izvozvi. Mukarasawo bhini imimi ndoratotonhonga, mukarasa chigubhu sezvigubhu zviri apa ndoratotonhongawo. Ukatondiona ndipamba penyu munogona kutondidzinga kuti uri kuitei pagedhi pangu, asi hamusi kuziva kuti ndiri kutsvaga kurarama, kuti ndiwane kudya, ndiwane kuita sei. Ndo zvatinoita, chinhongawo zvigubhu zvedu tichidii kuti tiwane kuita sei, kurarama. Asi mabasa tinotomadawo, takatosununguka kuti basa iri takutoendawo pabasa. Kune vamwe chichemo chatinacho, imwe nhamba yedu haina zvitupa, haina zvitupa. Ipapo ndo pandikunyanya kuchema napo, haina zvitupa. Wozi akaita chitupa anoona pekugara. Kana ndisina chitupa mungakanisondipa stendere, hatina. Havana kana mabirth certificate, havana kana zvitupa. Saka right mukatitsvagira pekugara imimi ndisina kana chitupa, ndinowana here pekugara? Munonditambirawo here chichemo changu? Kana kuti chichemo chemhuri yese munokwanisa here kuchitambirawo kana munhu asina chitupa? Mungakwanisa here kundipinza basa pamba penyu ndisina chitupa? Kondikaba
munonditsvaga kupi? Hamuna kwamunokwanisa kunditsvaga. Tine vana vari kuberekwa. Baba handina chitupa, amai havana chitupa. Ndoda kutoresa mwana birth, ndomutoresa sei inini baba ndisina chitupa? Warati so far muchida kutibatsira, motiti right, takubatsira takupai pekugara. Munokwanisa here kutipa pekugara tisina zvitupa? Ndosaka muri kuona tiri kungoti regai tingogara zvedu pachikona chedu takazvita sei? Takazvigarira tichibatsirana tega tega. Arwara tinobvisirana mari yedu. Shamari mumwe wedu arwara handinai kuchipatara. Dhora tinotofamba. Shamari tipo dhora. Ndosaka muchiona polisi yedu yatinoti polisi iripo. Shamari ndinopiwa pakati dhora, mumwe wedu ashaika. Ndinopiwa pakati dhora, iwo piwa dhora. Kuedza kuti tibatane tiri mhuri imwe chete. But kana tisina zvinhu zvakafanana neizvozvo, ndikunyepere. Tinongogara nekuti munotishora mukatotona chifamba murodhi mungoti havana kana basa. Kana ndakasvika pagedhi penyu ndikati mukoma ndine nzara, handina kana chikafu. Munogona kutonitaura kuti uri mbavha ibva panapa, but ndisingabe, but ndichitokumbira nemwoyo une rudo. Ndipewo ndiwane kuita se kurarama. Kuzoba nyekuti mune mamunyima chinhu chacho. Mune mamunyima. Kuzoba mune mamunyima chinhu chacho. Weza kasvika chikumbira mukoma ndipewo chakati, ndine nzara. Mukoma ndipewo dhora, ndiwane kutenga chikafu apa kana drink kana mvura zvayo. Otonzi bva panapa iwe. Bva panapa. Orati kana ndichigara ndakadai so. Handina kwanoshanda urati inini ndikutengesa hangu tudoro itotu kuti ndiwane kuita se kurarama. Ko asina inini ndinoshanda ndopusha chingoro changu. But ndotoda kutobatsirwawo kuti ndikwanise kuita se kurarama, kuti tite open yacho for business yacho, kuti tirarame. Yamakataura kuti tiraramewo isusu tinoita sei kana muchida kutibatsira? Vamwe vacho vanotijuta, ndozvamuona vanhu vakuramba vachitiza nekuti vamwe vacho vada kuti wotendesa kuna naAmerica kupiko une mafotos wotidii havachatibatsira, asi vauwe vatiunganidza semhuri. Tetakutiza basa redu nderezvigubhu irori chinhonga mabhini menyu. Mukatosvika pagedhi penyu ndenitori busy nebhini renyu, ende mukatonidzinga mune matonidzinga pandopa ndiwana kurarama. Vamakavakidzana navo manga muchitaura marelations tine golf club inotipa mvura, Warren Use Golf Club, ndomatinomwa mvura. Vane tepi irapo paenda madzimai, ndopatinomwawo mvura. Asi mvura yatinomwa ndiyo yekanzuru because inongo mapaipi, kuti vakatokwanisa kuti vatibatsire kuti wane kuwana mvura. Seushingo hwenyu kana muinawo wekutibatsira semabatsiro vari kutiita wekutiita nekutipa pekugara. Kana nhasi wakatitibvai panapa hatina kwatinoenda. Mumwe anogona ane option yekuti anoenda kumba kwavo, anogona kuti ndaenda kumba kwavo, asi izvozvo kakoti tipekenego hatina kwatinoenda. Takambobiwa pepa re24 hours nekanzuru, vakatimirira takamira navo. So far izvozvo vakatitibvai panapa, vakatitai vachigara zvenyu hatidi noise. Ndosaka muna miti yedu tichichengetedza zvese tichichengetedza nekuti toda kuwana pekuti pekugara tiwane pekuzora. Haisi nyore ndara imi matogesa pamabva kumba kwenyu, mushawa, mugedhi, madhiraivha motikari. Ko inini ndiri panapa handidiwo pekugara here pakanaka, asi kana ndisina chitupa handikunyepere, handina kwamunokwanisa kundibatsira. Kana basa mundipe pamba penyu. Vanhu vanokwanisa kuzvishandira, asi kuti tikwanise kunatsokwana pekugara pakanaka, asi shuwi redu kuti tigare nzvimbo yakadai so inhamo yekukonzeresa kuti tikwanise tichigara panzvimbo dzakadai so. Chinhu chiwani chekuti nenyaya kutinetsa nayo yechikafu, nekuti ndatenga chikafu nhasi pamune ndatenga 5 kg yeupfu, ndatenga kana ka 750 kemafuta. Within 2-3 days zvinhu zvinenge zvapera. Saka unongonamba uchingotenzera uri pa1 nzvimbo kuti chinhu chese chaukushandira nemari yatinobata mari mbichane imari yechete inenge chingosaurika kuti zvinhu zvacho zvinongoendera kuti upfu wapera, mafuta apera, zvakati sauti yapera kuti uende mberi hapana. Saka tikakwanisa kuti government ikakwanisa kuti kana kuti ikatipawo pekugara, of course tikaonawo zvimwe zvinhu zvokuita kuti tiripe improvement, because uyu mwana of course akukura
one akuda chikoro akakurawo nesituation yakadai so mangwana achazowei hapana pamwe anozogumisira jeri nekuti hapana kana chaanoziva kuti ndichaita basa rei kana kuti niwane kana school fees yekuti ndimuendese kuchikoro kubva atange kana kutange kutenga kubva kuuniform hapana chanondokwanisa kuti ndiwane mwana wekuti aende akwanise kuti aende kuchikoro but of course tikakwanisa kuonerwa pekugara towanirwa zvekuita kana maprojects yacho ekuita at least zvinogona kutifambirawo zvakaita se zvakanaka ndo chishuviro chedu chatinacho kana zvikatitenderawo but chinhu chekutanga tikakwanisa kuti tikakwanisa kubhalansirwa chikafu zvafana neni kuti nemarara angu andinonhonga ndikakwanisa kuwana chikafu chinondipedzera kana 2-3 months ndisingazoita hapana mari ikuda kuti nditenge chikafu pamari yemarara ndichingounganidza chete panopera 3 months ndinomuka but ungoti pamarara iyaya pazuva niwana marara mashoma kundozotengesa about 2-3 weeks mari iyoyo futi ichingouya hapana inenge yakapera kare utumba macho munenge musisina kana something saka ndikaona kana chinhu chinogona ndipa kana kuti government isati yatiitira plan ukaona chikafu chinokuboosta kana 2-3 months ndaona chikafu ndozati umbana pressure yekuti nichamhanya kutengesa zvinhu bcause chinotipa kumhanyisa kutengesa zvinhu izvi imairi kuti mumba munenge musina something chokuti muri inowana papi pekutangira papi pekubata saka ndosaka zvotipa fast kuti unotengesa 20-30-40 kg uchisi unogona kuwana $10-15-20 and least hapana pasina kwauchienda kutotanga futi kuti one bozi uziva kuti kumba kwaita sei kwabalance paunounganidza futi because asi zvinhu zviri kuti zvounganika nebulk ka1 unogona famba bva panapa desert panapa Westgate panapa Green Grove kuti uwane mochi ukangofamba panapa nepana Kigman panodzoka ne1 kg saka hapana saka kuti utoona more you can walk more distance kuti uwane zvinhu zvakutaita sei saka ndo shuviro dzatinadzo kuti dai papa mari yatibatsirawo kutiwo sisine mhuri kuti kwanisewo kuita sei kuti kwanisewo kuraramawo ivo vabereki vanenge voda kutoti vatoziva kuti mhuri yavo iri papi kana kuti kuraramawo sei but kuzori kuti utenge kana mari yeairtime unonatsoona kuti pamwe imwe cost pamwe mbamwe handangana kuti kana something chinhu chedhora chekudiwa ndakuto limit votange kana kumusha kuti panokwirwa kana $5-7 unogona kutadza kuenda through situation tovutatange wana tanyura tiri musango kana kutochemwa kutonzi wakafa but uyo uripo uri mupenyu but through situation inenge richi kuti uende kumba kwacho kuvabereki wacho unotanga ukatoremedza mutoro kuti ukaenda ukoko ndoita yatogumi pazana saka ukatoonawo kuti ukatongorama unokupaunoonawo dhora pondo pazuvawo uchiita zvaunenge uchiitawo paunonawo mari yeairtime ufonerawo hama ndiripo so zvinhu zvakamira zvakadai ndoona seunge dai tokwanisa kubatsirika nawo kubva ipapo of course kunoko kune vamwe vanotibatsira but hapasi pese vanouya pane vanouya vemachurches ivo vai at least tongwati madhona vanouya nechikafu vakaita sechikafu chakaita sehufu beans matemba mafuta but hawazoya nechikafu chinokwanira vanongoya for zvemeantime kuti ungokwanisa kungoita se 95 kg yehufu kapaketi kematemba ka 750 kemafuta at least tototenda nokuti vanonga totojeka but pamwe after 2 months vanogona kuya kana ka1 kwanozoya kozoti vanouyawo nehembeyo pama after 3-5 months vanouya kana pa1 saka pamwe vanenge vangoya tongotendawo kuti zvoshuva vaita se vanenge vangouyawo ozotiwo zvine zvinhu zvingotibatsirawo ndo mararamiro atiri kuita but tiri kuona kuti life yatiri kurarama is very tough zvakatioma kwatiri kune vamwe vanhu seunge vazhinji vasina madzimai so anomukona vanenge vachinwa vachidhakwa ende namba zhinji tikada kuverenga vanhu vane madzimai kumunomu inamba inoverengeka havasvike kana kuti half percent kuna vanhu vanogara munomu and the rest havana madzimai saka life inorarama munhu ane mudzimai nelife inorarama munhu asina mudzimai zvakasiyana pane different nokuti munhu asina mudzimai akawana resample for $10 anoziva kuti ndikaspenda $7 achiita zvaanenge achiita $3 akaita zvaanoita kuti kana bachura sei panosvika panodyiwa anogona kungoita sei ini ndomudzimai ndoziva kuti hapana panobva panopamba chinodya panext door asi ndotoda tumba mangu kuti kanyange zvikaita zvishoma anofanira kudya rechi mumba make saka pane maadvantages manje kuti anozotora maadvantages kuti ona buditsirwa kana mari kuti mari iona
ngaita matiri saka kana rumwe munhu mudzimai ane brain dzimwe dzakare anogona kukoneseka kuti pamunozoona kana zvimwe zvirwere zvogona kana kukwanisa kuita sei kutendera kuti pamwe madzimai kuti anenge achida kana mari anenge asingadi rudo rwako kushingirira kwaunenge uchiita mulife wako akwanise kuzviona paanenge auna buditsirwa kana mari iyo mbamakongo kuti mari atikubharanisa ne $5 ngada but uyu ana mari anokwanisa kuspenda zvokuti munhu wekuti kana akakwanisa kuenda kwanenge aenda arigona chiri kuweya kaguta but inabhana kwanokwanisa kuja outside mhuri yangu inini pasina chadya mhuri yangu ndo chanofana kuita sei ndo chanofana kudya kana tinzi tarara nenzara tarara tese pamwe chete nemhuri yangu saka ndo machallenges atiri kusangana nayo kuti unozoshaya kuti iseni pamba pangu ndotosimba nekukontrola kana mukabvunza yo majuni mababa unoti majuni chanda chayo ndiyo kana tarakana nzara tarara ngatirati tese nenzara but indotomaneja kusvika ipapo extend yo kuti majuni tabika sadza katese kana tikaita 1 to 30 tichidya sadza chete tashaya tea tashaya rice tashaya kana chingwa tashaya kana tozvati as long mhuri yedu yaita sei saka pane zvino ndo mhuri yangu yandakagara nayo ndiri panapa totenda very much indonzi zvikomborero munenga kuti ndizosvike panapa inawe wangu kuti mararamiro andaita ndekuti ndaita buying and selling papane musika wangu wakabva wapwanyiwa nopamba ipabva paita sei wapwanyiwa vanambotanga kuzama zvimwe zvese zvazvaramba vandazosangana nomwe bhuriro wangu vanditi apana kumwe kunogarika ndo akandidzidzisa kuzononga zvigubhu izvi vandatanga kunonga zvigubhu tichiunganidza takutengesa kuti tidaro kuti zvokuti isi toita zvokufunga zvokubira vanhu tanonga makeni zvimasimbi zvimaplastiki izvi taunganidza totengesa tatengesa toona kurarama posita vamwana unogona kutibatsirawo kuti tihupfuwo pamunhu sauti pamunhu masemenzi matimba tichiona kurarama tisingaite zvokuti isusu zvinozotipa problem kuti mbavha iyo handimukona ndosaka mukona zvinhu zvakaungana kudai izvi totopindawo bhizi kumakakuseni totakura masaga tononga zvinhu izvi tounganidza vanotenga uya utitengera maybe pane vanogona kunge vachikuonai vanoda kukubatsirai imimi rubatsiro rwamungada kungava kuhurumende kungava kune vanhuwo nje vane mwoyo yavo yekubatsira kungava rwei apa totangira pachikafu toenda kumabasa ndo zvinhu zvokutanga kunyanya chikafu chekudya ndo chinotipa problem kuti tizotakura nemasaga etinonge zvinyi zvikutidai papana mabasa tiwana kushanda okunzi ndonzopa svondo ndokupa mari yakati tisingambotakuri masaga zvinhu zvonyadzisaka zvokunzi ndakatakura masaga aya ndakapfeka apa patete azopfeka chaizvo zvokuti munhu akationa anotaura kuti asi munhu anopengero ndakatakura nchinonga zvinhu izvi pandoshingirira kuti no inafanira kunzi mbavha iyo ikandipedza nyacho ndisingadi kunzi mbavha ndosaka titotuka pakanonga zvinhu tounganidza tapedza vanotenga ozoya kutitengira chete maybe mungada kutiudzawo nezvemhuri yenyu kuti madzimai nevana munogara sei nezvese magariro atinoita nemhuri dzedu ka ndeyekuti madzimai edu anozoguma aenda ukotsvagawo nokuti kuti nizobharanise zvese azokwana saka panozodiwa zvimwe zvinhu zvokuti wanenge kuzodawo zvavo zvokuti ndanda kudawo dhiringi ini kunitenge dhiringi reyo tichigara mubapurasika handini obva ati reka ndopemhawo tiri kumarobhotsi kana kurodhu svika pakuti wana anenge ari apa wachichemerera zvanochemera tachikumbira zvakadino zvakati wopiwa uyewo nazvo woona kumwa dhiringi kumwa tii 2 kg yeshuga uchidadaro kuvana kuchikoro munozvifambisa sei apana anoenda kuchikoro ba 0 deposit kurarama chete chindodaro techingodzidzisana ipapa chotaura kuti kwanziko uyo ari kuti 1+1 here anomukona hapana anoenda kuchikoro kana kuti kwaitizoti kwanzi zvikoro zvedu zvomuno zvonzi zvinodhura kana kukireshi hakuna kana chii hakuna imimi mune vana vangani ndinowana 2 vakura sei mumwe ane 3 years mumwe ane 2 years apa anenge akasiyana hawana amai nekugarisana kuti kwatinoita mupi munomu zvokuti ndikagarisana nomwe mukadzi mwe anoguma ati iyo hauchakanonitsvagira ndakuita sei ndakuenda tisandogarisana futi nomumwe tichingodana kana kuti mumwe panext pangapo anobva atora mukadzi ando achigara nebva atanga kugara naye
handimugona saka kuti tihuisane toona kuti no hazviite kuti tirowane because anenge aona kuti no magariro ati kuita yakaya ndeyekuti uyu akagara ake nemwe mukadzi apapo uyu achigara apo zvikangonani saka kuita hondo chaiko hakuna chakunotipa tizongoguma tasiya zvakadaro. Ngatiti hurumende yati vanhu ava regai ndivatsvagire pekugara pane nzvimbo yakanaka, mungazvifarira? Mune mari anoda mari akanaka zvikange nani because mari yerendi chaiyo kuti tikwanise kuti tobhadhara rendi ka because mari yatinobata isisu mari yekuti tikatengesa zvinhu izvi tobva totenga chikafu takutocha zvazvabvatana hapana mari yatokwanisa kuzoti kwainenda kubhadhara rendi. Ndosaka makaona takaiwaka zvimaningirikiri pokuti hatibvinze rendi hatite sei hapana mari yandombotsvaka inopfuura $50 pazuva. Mari yandokwanisa kuwana pamwe $50 90 cents 80 cents pazuva ndikada kuzvitengesa patozoguma takuti angatichengete zviti wandei kana zvati wandei tozvitengesa. Saka dzingava imhuri ngani dzinogara panzvimbo ino yemuri ino? Tongoti 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 1 tongoti neiri 20 pari pane wamwe zvawati echigara nawo ka wokuti vanozoguma kufugoma kumbedza mungona mamwe anenge ari apa anenge asina kuvaka mudhuri wakafanana nouyu anongoguma ararawo pasi ongowaridzawo otengesa magwede bake ongorara ona kubika ocha because kuti arare musango chaimwana kunowani kwakachengetika akawanda zvinomuwana tokasika taita sei adziriwawo handimugona. Hamuna dzimwe njodzi here dzamunosangana nadzo mukugara muno munjodzi? Dzimwe njodzi aiwa hakunapo chinoitika ndechokungoshaya pekugara chete isusu. Aiwa ndinotenda nenguva yamatipa mukuru. Aiwa maita basa. Ndinovimba mazvinzwira vadiwa vatariri, asi nyaya yatiri kungoona apa pese patiri kufamba inyaya yekuti vazhinji havana mabirth certificate, vazhinji havana zvitupa. Izvi zvinovaita kuti vasakwane mune zvimwe zvirongwa zvinoda mapepa aya. Aiwa, rambai muchiona Sly Media TV, musubscribe, mushare, mulike kuti musarasikirwe nezvimwe zvirongwa zvakaita seizvi.